chii changa chakachaya bolinja vana unofira zvausingazive zvemusangano zvazvitaure pakamera. It was very fucking hard, you know. We had to run somewhere somehow, but we didn't know where we were going. We only saw that. Iwo ndiwani iwo uyu iwo ndiwani simbozviintroduce iwo. Yo, my name is Obi Mikio. I live in Mbare. Yes, Obi Miguel, last name. Yo. Last name yako. Sene Morris. Rodriguez. Wada kuti nyembera. Aunzi Tavengwa wewe. I am Mr. Tavengwa. Tavengwa uri mwana wani? Christopher Tavengwa. Ya mira tinatso kuisa munomu. Kabanya mwana wani? Christopher Tavengwa. Checks Tavengwa. Yes. Saka unakana vanhu vari kufoneni wada kumoresa? Hapana ndingamoresa niko. Hauna masaladza unoziva foneni? Ariko but azvibatsire poza vaziya hama dzavo. Ukuti avaziye sei? Ndiani ari foneni? Titizi Kirina. Hani? Kirina. Taurisa kati. Kirina. Nani futi? Nani na Fred. Goromiko. Ano Gorobizo. Gorobizo. Madara. Yes king. No futi. Shamwari. So kuno we are staffing. No, you are staffing. Yeah, day by day as you can see. Chinayo labor yese. Labor emaposta. Labor emaposta. And we are earning this little. How much are you gonna earn today for kuisa maposta kama ito? $2. Mese muri for kudayo. We are going to earn $2. $50 and $5 or 50 cents. Saka hey, wana uri kuforena. Wanofana kutibatsira unokuziya so. Ani. Especially I have my brother. Anonzani? Nonzi Murehwa marriage. Yo anonzani? Wisdom marriage. Oh. Yeah, anofana wemboita chitibatsira also unoziya. Vamwe vane hama dziri kuforena ka. Zvatinoona vari nezvatakaita isusu. Azvipindirane. Azvitombopindirane. Munhu achikutarisa sakudzira kuti iwe tati blazi yako iri kuforena dzanopenga. Oh. Blazi iri kuforena yo. Okay. Saka tona kuforena vamboita sei vambotibatsira tine nzara. Mukona kana hembe dzacho dzatakapfeka. Saka nhasi mutori muchiki kai minguva yemai. Ine zvidzaku mangwana. Netasi zvikati. Nearly 8:30. About 8 usenseni, right? 8:30 morning. Oh. Yeah. So, back to you, my friend. This guy here. Really. We are stuck. Taura neshona shamari. Hatisi kuti varungu vazvinzwa zvauda kutaura. Tiri kutambura kuno. Oh. Sezva muri kungoona so. Makuseni tinomuka kuchitonhora. Zvimwe zvaoma kunge zvarwa nenyundo izvi. Tiri kuenda. Nama posters. Nezviguno hapana kana zvimagravhu chaizvo zvoti ungadai izvi kupuruzira posta nekupuruzira zvimwe zvinhu. Tatambura kunongo vari kuzokuda matinzwawo. Matigona tibatsirawo. Oh. Saka iwewe waturi mwana wenext door neighbor yangu iyi. Yanditi. Hama yako ndeyekupi pamwe havazviketi? Mai vangu variko vanobva divi reJozo. Aiwa vanonzani kuti tigare takavazivisa? Vanonzi Junior Atkins. Yes. Atkins. Wane makore mangani manje? 18. Oh. Still jobless. You don't go to school. Kwaiva kutaura chirungu inda azokaenda kuchikoro stereki? Haina ndambodzidze. Ndichikorenga manewspaper nemagazines. Apa ndinorohwa kana ndakacheuka ndirambe ndakatarisa kwandakatarisa ikoko. Ndacheuka? Ndakudzoke. Nditaure ikwe. Handina kana hama 1 iri foreign. Tingotambudzika tese tiri muZimbabwe muno. Nditaura zvava. Ndinongonzwa mafesa mari ngozhamba nenyaya yehama dziri foreign. Kana aforeign andokanganwa vanhu vari kumba. Kanganwa vanhu vari kumba shamwari tanga. Akuziya zvekwake kasi akazodzoka kuno kanenge akukuda. Anenge auda rubatsiro kwauri kasi panga ariko kanga asingazoti kune munhu anoita sei adobatsirwawo. Saka zvinhu zvine zvitonetsa. Saka wewe mwana wako achingoomewa hauna kana munhu ari foreign iwo? Handina munhu ari foreign. Ko Bolinja wakurova marata. Handina zvazvo unozidhoroza.
Yangondosa kudzozo kubara itumira kana chingo. Anonzi Dorothy. Doro timakombi. Oh. Bara tumire zvinhu wana zvinongoti bowa kwangu atamba nhamu kunokushangwa. Oh. Munapa nombodzoka kambona. Saka Borinja kwa stara kuti Borinja rakabva kupiwa. Ndakaripona Mbare. Inda. Nickname. Chi? Nickname kwa rako chero. Tapiwa. Oh, Tapiwa. Tapiwa makombi. Yes. Inga yema wani. Saka Borinja ndere wawa kai. Yeah. Saka boys town. Makatototo. Pabadi hapa. Patatanga kumpastero. Yo komadara. Madhara. Nditi last time waiti vasikana nokuridzira ipembe kai. Ngo zvamunenge mapera this time. Zvibhadhara izvozvo. Unokrara? Zvibhadhara zvinokana dhiri. Zvinochiguta. Uchimuronga smart futi kapa diaspora. Ngekuti musikana wacho akakuona anonakirwa newe. Kuti wakadaisiwe shamwari usvikoti baby zvakazinga aiwa iti. Ndakutonetsa. Ndo wakarowa kasmart kari nice mwana saka katongo wasimbisa vanhu variko kuti zvangu nhamo yavakabva ivo vachiona kunoka ichingoriko iyo zvambochinja zvatowese than futi zvazvazvitongoriko kudhara kene zvatowese. Borinja uri muchiki nhasi. Vataurire tiri kuvaziya Borinja, vataurire. Ko sister yako mutaurire kuti andikukuziva. Mutaurire, nyatsomutaurira uri by one. Ndikukuziya Dorothy nyango kazotumira zvakana mhosva. Asi tiri kutamba nhamo kuno kuti tiri kuorganiza zvikaita izvo. Ngandiri. Kwewe shamwa vataurire vako iwewe. Tiri kuzoona gotovizwa. Tiri kuzoona sastereki. Tambura kunoku. Taura zita rake chairo because tiri kutambura kunoku. Vangani variko foreign vari kwenyu? Vakawanda vamwe vacho ana Ufijo variko ivo. Ufijo ana kuferi. Aiwa. Kuna Ufijo junior kwete. Kune mujunior wacho. Tiri kutambura kunoku. Zvakatoomesesa stere zvototi nyika yacho yasitombogarira. Fuari kutoona kana o. Akomana. Hazvina kumira mumwe. Mabhurugwa akabvaruka. Andiri yo wati hauna kana munhu ari foreign. Handina kana mari foreign. One. Back to Madara. Ini ndatomudza murwisi Marecha kuti tikutambudzika kunoku shamai. Zvinhu zvakatooma kuite zvifani. Mutaure tikukuziya, tobata zviziya. Tikutokuziya. Uzati jai. Hama kana wakangoti kangarwawo zvakwati ngakumanikidze kuti titumire masini kana kuti chi. But kana uchitoziva kuti iwe une hama dziri kuZimbabwe. Tichitotarisirawo kwauri kuti semunhu ari foreign nawo anofanira kutibatsirawo kuno. Because nhamo yataanayo haina kugara fine. Anagara fine. Atakwara. Wani makore mangani mukoma? Ndane 20 years. 20 years. Apa uri kutamba nhamo? Kutamba nhamo handina basa. Handina chikoro. But pane zvimwe zvinhu zvekuti unogona kuita madhiri ende madhiri anenge aida mari but kana usina munhu anokupawo mari yacho iyoyo hauna dhiri vanokwanisa kuita because havasi vese vari mumaindastry kana kuti vari vane mashops kana kuti vane dzimba vane chive vakaita izvo zvine chikoro vakaitiwo nemadhiri but kana usina mari manje kuti uite madhiri panonyaya saka toda kuti wakatotumirawo mari wotospinawo mari iyoyo tichitawo madhiriwo then ndakukwanisa kusustainawo upenyu ndakutoraramawo kuti zvinhu zvifai kwembane iwewe Mira, very fast. Njuga. Wakutamba njuga mbana mdiki taura up. Nditamba njuga. Chicha uri kuita ipa. Mungoshafila makadzi. Taura une 1 minute rekutaura fast. Ndanonoziya. Ndimende. Kunokupangwa ya kutamba namo. Buti ndoranga ndakarowa iri. Tamba namo. Pangwa. Mawani. Azifika mawani. Ndira buti. Pangwa. Saka uri kumuziya? Ndiri kumuziya. Good. Borinja again. Ndipo madino. Ne uye asina munhu wekuforeign. Handina mari foreign ndingoda kungomhoresa hangu ane hama dziri foreign ndisakanganwe home is the best. Wakakanganwa kuzviri kudheni paunodzoka anenge atori ma1 ende totone mutengo kuti wakatouya tenda tokumaka
yese ringo chete totokusageja seko haufeme tentonewe kuti wakati dhibha pawaita waitawo saka timbofanira tombokudhibhawo tinongodadzira kuti tinoda love pamuri tisapotewe zvakatooma kunoku sharp heavy